kugara pa mwana ani mhepo idogara pa mwana wakanzwa mwanangu ani mazvinzere mhepo ine chema idogara pa chinyi ani mhepo ine chema idogara pa mwana mhepo ine da mzimu unouya uchibuda ani mhepo ina mzimu unouya uchibuda sekuru wetaura iwa ndadzoka kuzichengeta vana wa ani sekuru wetaura ndaye kuchengeta vana wangu kweta iwa anouya achidandara kuti ndinopunziwa so ani kuti ani aichema kupunziwa so haina kuchena ripi ani yeye haina kuchena chokwadi vakanzwa venyamukondeni ani mazvinzere mkurumi zvinora nhasi ndoona utenda hwerufu vakati vepwere uyo anendichena watabatisa mwana andabatisa simuna sekuru otohwa tizuva take tisina kugwana nemhaka yechipakaita gahadzo hanzi paita gahadzo apo iya pfuurirai mberi nedare renyu tateguru ngandinoona paita imba hanzi paoneka paita imba idopunza uyo mupfuyo hanzi yakapunza uyu mufi nanhasi yamira negumbo ribodzi iri kuzarira masiyo kuti aiwa kwedu ayo nhasi yamira negumbo ribodzi azviende kwakareko ndezvoende uko tatuna musairira tatuna musairira kusairira mhepo kuna amwe wakanzvako mazvinzere namhapo nazvino uno asi nyangwe izvozvi ndinoona pane mbodza achadimbuwa pakare achafa batisiri umwana iri zangu kandodzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu kandodzungaira ndibasiwa penya kukwemba singagwembi kubuda tizo iri zangu kandadzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu ndodzungaira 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 nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu kandadzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu ndadzungaira nedondo basira ukazungaira basirika iri zangu ndodzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu kandadzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo musangu ndodzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo iri zangu ndodzungaira medziruitira pasi mwanangu iri zangu ndodzungaira nedondo zangu ndodzungaira nedondo. asekuru tauya nemhuri vakaridza mhere vane zviri kuvadzudza mukati meupenyu hwavo saka maona vauya kudai pana tete abodzi cherekeropa abodzi here mutupo umwe chete here pane mutupo umwe wakasiyana siyana pana atete nevazukuru vavo nemuroora nambuya nguiwe zvino uri muchina wakataiwa ndinibatira hwima wazvinoni uchiri waita muchina bari zvino mini machina makati munenza hwima wose kuzvinondo here wiri ndatunda uyu ino aitaiwa ndibatire mafimbu ndaita muchina aenda kuchechi ndozvotaura sekuru totitaurira wati aiwazodusa mwanangu aiwa lavatonda muchina ndarinzva ndavatambira apwira tinotenda sekuru jira nehwema jirana tinotenda vavenyu asekuru tivatungamirei padare pane zvinovanetsa nezvinovadzudza muupenyu hwavo zvavashayisa rugare ane hwema jeri tinotenda nasekuru
mnoema ere amana twari mwachite ere misa sekuru ndiri zvakuti mnoema ere tete amuna kana dora aiwa kana 5 iyo zvinovhura network zvinoita sekuru vagona kupinda mudzinza renyu vachinatso kuona zvino vakabata mari iyoyo pane zvavanobata. Iyo yamaburitsa iyoyo vapera iwe garira hapo anzi mugare hapa ngare dai inzana uyu hapa uyu dai anzi mimi uyu hapa mimi anzi mugare hapa au uyu hapa uyu ndira hapo chibudwari bodi seguro ndizvo zvamaita kwandaenda yere kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango nawangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda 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 inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango kwandaenda inde kwandaenda ndazinzira mzango vana vangwe inde kwandaenda ndazinzira mzango jiri muizuya bwiri yana siku muraiti ere
chiri kuita kekudzudzura chinyiko Nganza kuita kutora pasi windawa. ni chazinondo Mucha sekuzinondo ere. kanyika muni chazvino Mucha chizvino. Mati. Nganza kutora pasi pasi mucha sekuru ere. Kutora pasi pasi. Aiwa. unesununguka kana wenyamusoro mukuru Sununguka eka. Aiwa sununguka. kusununguka unechandika nechakataita Chi mucha itaita ere kana kuti. Aitsika. Itsika dzakawanda sekuru. Neta kokwape aneta kekugambura pamimba Pamwe havasati vambopinda mumatare ka Tisati. vakutya kurombeswa. kwechikuru kuinezinondoikumbesa anangu Sekuru arombese. anangu chatakararama isu kwakanga kusina kekubvunzanaka kamakuita tairarama zuya taita anenge aneza taitora musunga tikanda mutikumbo tehoyi Nganza kudhara waiti munhu anenge anetsa anditi waimusunga makumbo nemaoko umukanda mvura. heka kwetete mishonga tekubvunzana Nganza kuti mushonga takunzana zvazvingosina zvokubvunzana. taibvunzana nemuseve kana negidi kana nemusunga maoko nemapfumbata tiganda mumakumbo mehoyi Ndokurangana kwa. heka itote kulomba itu Kuromba izvi. Ava kutandara zvedu kurukura kuti vasununguke nekuti pamwe havasati vambopinda mumatare vanenge vari vezvipfuga vamoka zvinokana vasvika iwenzo ekatekaikuramba kachirira chirava Vazukuru sekuru. vazukuru vangu vandotumira kwamuri asekuru ndo vanenge vachikutsvagai zvinotoda kuti tikangopedza matare mosununguka motaura navo ndevangu vandinotumira musanetseke navo enderamba badiki badiki ndozvinoratidza kuti tiri kuitawo basa mukatsvagwa nevanhu mativi mana enyika zvinodzara kuti aiwa inini mhembero yangu yandiri kutumira kuti kuna sekuru zvino kuno vanobatsira vanobva vati ndinoda kuuyawo ikoko isu taishandisa tishoko maitita zvekufamba zvazvemazuva ano zvasiyana kana zvitaitai zvedii zvakwakusina kaizvakakumburera tembo ndakatareti ndetinepunza iti Atakabvisa munhu katete mwanzi aiwa chetinepunza aiwa sekuru ndinipenengura tichitandarana tichipenengura chadzudza zvisekureranyi vasekuru vanoona tichitandara so vanenge vachiona kutambudza kumuri kuti chii kutambudza kukuvana vanenge vachitesatesamaezekureranyi zvangu ozokuzai zvenyu kakareko kari kundigumako kachakari kuwagumaka kari kurirarira kari kurirarira kuchema-chema wakamzako kana mukanzwa vachiti wakanzwako here mobvumira kuti tiri kuzvinzwa kana musinozinzwa munobvunza ndima akutaurwa nawo saka mukanyarara manje munoita kunge sekurotomoka handiti vatunda kapi vatiise kuri vatika taona mauya mune kandanzwa kari kurirarira zvino kari kurira kari kudandaura kuchema-chema katozara mavhu mairi yesaya kani kakazara madhaga miri wese mazinzwa kanorakidza ropa ngazi miri makeni anzi kanoratidza ropa mumiri makeni makanza venyamasika mazinzwa katonda kapi vati kandibvunza kuzvino ndinobvireiko kakubvunza tiko zvino ndakafireiko wakanzako ani mazinzwa here zvino kamuchinda kakarapa kamubvunza zvino ndinofireiko kakubvunza zvino ndakafirei tiri pabozi tiri pamwe chete ndatonda kapi vati chii mati kamuchinda kari kubvunza kuti ndakafirei
ndizvo zvinonde mubvunza wandinoreva nayoyo zvinobvunza wandira nayoyo were hasi mpenyu wera hasi mpenyu hadoyo kweduko hanzi akauya kuwasho ndomubvunza naiwe Sawira ndomubvunza Sawira gowarira chiko kucheme chii handitondedzera hanzi ataura vachiti ndidochunguwa keraramo zvanzi ndakachungwa zveraramo ndidodimuwa ndekurarama ndaurayiwa wakanzwako mazvinzwa ndinotonda newe nyamukondeka kuriwa hanzi akutaura nemi mumakuru gogo zvino ko udodimuwa chinyi ko hanzi waurayiwa chii zvino anotonda danyi azinowati vapenyu hanzi wapenyu vadondigwidzira raramo rangu zvanzi wapenyu ndowandipfunzira raramo yangu maringe nekugara maringe nezvokugara kwatideita panyika ino makanzvako mazvinzwa here tiri kuzvinzwa paneka ndineda kutonda panzvida kutaurwa mbakati penyu cheri mune kamwe kamafambira cheri misenduudza ndisati ndadini hanzi pamwe mune zvimwe zvamafambirawo misenduudza ndisati ndafambapo sekwasitafambapo aka kana ndapfuuraka misenduudza aivati nekamwe kanga tadini tafambira makanzvako mazvinzwa here ndine mufi vanangu apinda mumatare mangu hanzi ani mufi wapinda mudare muno zvino mapinda muno matare akuchunguranyi muchipinda dai zvino mapinda mudare muno akuchungurai muchipinda muno mudare mese minda kubatisa nyimwangapi hanzi mese mabatisa yetsvimbo mese kana tabatisa munhu wanuyu kubatisa mumwe chete ndeupi andi ukabatisa tsvimbo musikana ngozvino chinyinda mubatisa mwana hanzi sei apo tsvimbo abatisa nasekuru mune muziya nezvamaona hanzi munomuziya here tinomuziva eyo mune muitira chinyiwa musukuru eya tidzudzo mwanangu hanzi madzudzo tidosimba tandaona tidosiyana netakwe hanzi madzudzo akasimba akasiyana nenyi mimi ndowatisimudza zvino ndaona rinda mumatare hanzi wana rinda mudara lero ndere munhurume hanzi gwariro rekurirarira ari kuchema mabanzo apwere hanzi gwairi ndere murume riri kuchema shoko ribodzi andire kuti ndidobvunziwa chinyi hanzi shoko rarovhunza ari kuti ndakapunziwe chii mese mititenda tiripo hatichaike munyama asi kandigadza ndikaka hanzi mese matenda aripo munyama dzenyu asi sekuti zvashambisa ndezvizvi ndekandipa ndisimudze musoro ndebengenura kokanyi handi saka sekuru wacho zvakapa kuti asudze musoro kuti atese kuti chii ndineda kumisikidza iwe hanzi atora mimi kumisikidzai mimi umira apa uita bango rako hanzi umira apa meita musha wenyu uyo umira apa uita bango rake muri karoba kabodzi katubo hanzi mumutubo uita wakaga uita musha wake uyo mwana wake uyo ane kodzero yekubvunza mwana wako hanzi mwana wenyu ane kodzero yekubvunza mwana wenyu mimi kwete magarisano yenyu muchisedzana kuti haiwa aseveri haiwa vanhu akarorana wamushaka vanarora ningo wamusha mukuru ukadeitika marimwe zuro ako hanzi kozvakaitika marimwe zuro kwekuzokomorana kadobva izozobayana pana achema apa hanzi paakoniaseka kuchema vari kuti pane ukama huripo pamunhu ari kuchema akapondwa uyu ari kuratidza kuti akapondwa nemunhu asiri wokure ndizvo here asekuru yebo tinotenda vakanzako mazvinzwa here kakurira semhepo yengozi akurira semhepo yengozi mapango mapwera ava asina kaakabata asina kaanoziva vana azvariwa kuzizukuru uku vana vazarwa kuzatozukuru uyezve abambo mukakubatira kwapwere uku koyemera akuru muri papi makuru mapapi zvino akuru muri papi zvazira sekuru imakuru muripo murega zvekuti aitambudza zvekuru muripo minga muri kupi
taida tadi sekuru saka tatouya kuno kune kuti satinawo zvatinoziya ndosaka tatouyawo kwamuri kuti mutibatsirwe. Ewo nai vakati uchena ewe mchena asekuru kana tondaka webvunza akwera chera akabatira chera ana kanzvera ndiwo wakwika nawo matare kam varikupaposhi kusvika vari kutenderana nemi kuti ndo zvavafambira manga mati imimi kana mune zvimwe zvamafambira muchazondiudza, asi zvandaona ndezvaari kurira, ari kumakuva, ane ropa pamuviri pake, ari kuchema kuti ndakaurayirwei. Izvozvo zvese vari kutenderana nazvo pamasvika ezvinezvi. Nemo changamira pfuurirai mberi nedare renyu tatekuru. Gandinoona paita imba paita imba idopunza uyo mupfuyo anzikapunza uyu mufi nanhasi yamira negumbori bodzi rikusalira masiyo kuti aiwa kwedu ayo nhasi yamira negumbori bodzi azviende kwakareko ndezvoendo tatuna musairira kusairira mhepo kuna amwe wakanzako namhapo nasvino uno ndinoona pane mbodzi achadimbuwa pagare kuti ai vari kanye ndimutore wakare mhepo haide kugara pamwana wakanzwa mwanangu mhepo ine chema haide kugara pachinyi mhepo ineda muzimu unouya uchibuda sekuru wetaura iwa ndadzoka kuzochengeta vana vangu kweta iwa anouya achidandara kuti ndinopunziwa soso haina kuchena ripi vakanzwa venyamukondeni zvinora nhasi ndoona utenda hwerufu pakati pepwere uyo anendichena wadabatisa mwana otohwa tizuva take tisina kugwana nemhaka yechi pakaita gahadzo pakaita muvengi akaona kuti aivauya akaramba achidanyimwe anoendapo ikanyitidini akaramba aita zvikezvi anoendapo saregatimudimure aende kwanyakurova ndiko vakaenda kwafi wakanzwa iwe ani mazinza here ndatonda kapi asekuru arudi mati akasabatsirwa anoenda kwanyakuro pane mhepo iri kuuya pamwana wandakomadza mwana mhepo iri kuuya pamwana yechirume iri kuuya chigara mari ndeyechirume iri kuuya chigara mari wakanzwako ndemhepo yapindapo muchipinda ndemhepo yapinda yakagara kutanga kurira yatanga kuchema kuti ndidopfire nyiko yabvunzai zvinoda kubvunzai mapenyu kuti maguru muri papiko tebvisaka teunza kwaurikai ndizobvisa zvapa zvoya kwamuri kamimi makuru kuti mupepuke zvobvisa kumwana mudiki zvoya kwamuri wakuru kuti muzive kupepuke ngazidzokere kune wakazviita wacho ko isu tirakatotadzirwawo totenetseka futere nemweya iye akazviita ari kwachifamba tinonzwa kuti zvinonzi gonana goni wake kana yana ari kumugonerawo kuti zvibve pari ko zvadiko kungodzokerawo futi kukoko kwaari uko edora bizai venakamufuka mwana uyo ndichakubayiwa nhamo yangu azikana nhamo yangu akumana nhamo yangu azikana ndichakubayiwa nhamo yangu azikana ndichakubayiwa nhamo yangu akumana ndichakubayiwa namo yangu akumana namo yangu amaivi namo yangu abuya namo yangu namo yangu asikana namo yangu akumana
ndeja kubaiwa namu yangu wangu yawe ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu wangu yawe ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu wangu yawe ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu wangu yawe ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu asingana ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu sinono ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa namu yangu sinono ndeja kubaiwa ndihandi ndeja kubaiwa ramavambira nyamgundinga anyamahambira ndere kudanyi andire kudaizo bango mapwere maita dzuzu anzi kubango ndikumuka kwadofa umwa kwakafa ichitambira pamwana aitambira kumwana wakanzako ane mavinza ere zvino rinotondezera danyi ane zinonotaura chiti kuti ndidodanyi ndakadanyi ane zvino reganyi ndigare papi pano gere pano reganyi mundiziwe ndo marevera ari kurana gere mundiziwe chokwadi kunyepa nyamkondenga wenditondezera yewa atina kuibatira atimatoa kuti atiziwe chiteziva ndikozive kuti unasekuru haiwa ichitozviziva ndo zvatisimudza zvatisimudza mpwere haapfire chaasina kuona mwana haafire chasina kuona heya mpwere haapfire chaasingazive mpwere haafire chaasingazive pane kavaripo etsaka yapa sodanyi wadodarisa hanzi vana varipo inza kuti kuita mamhepofamba imi zvinokohomara mumavhugamu hanzi imakagara kuchipostori ndipasira bisa ramwe windakaisa mavhimbo basi timbo udeketa aiva mukuru hadaro zvivainina zvinouno udimura papfupi kanyi aiwa mkuru hadaro kwanoadikawa sekuru zvinondokaramba zvozo kuti mkuru hadaro kumbe mwana ndasununguwe achanoziva muchena asekuru rawafambira iri ndiri kumuka kuirinda ichokwadi ndineda paitiwe danyi paitiwe bira wakanzvako tiisorera mhepo iyi marinda toisorera kupi kwadopunza wakanzvako chiri apo murume wandaona ane kari kugumuna hana kugadzikika adotowararamo zvino aneda kupumhiwa wedzokera kupi kwadopunziwa wakanzvako apwera ava kugara zvuya inyebo ndizvozvo chaizvo ndochi zvinoona kwakuenda mwana uyu kwane materu kwakuenda mwana kwata materu meita kekudimura anangu meita zvokukasakasira tauna sekuriri ndatonda kapi nyamgodinga asikwadudi masinzisa chimushe zazatana sekuru kuti mhepo idzokere paikuti wabira anditi mhepo idedzwa webvunzwa chichi chakaitika idzosewa ibvisa pamwana nekuti zvaramba zvakadai pamwana anogwa kuzofa mwana anzi mita zvokukasakasira harineda mumapango make anzi adi kumamusha kwenyu namusha kwakewo nekumusha wacho zvavari kuramba ndika ndinotonda kuti harineda mumamisha manye ngereseka ari kuitika ndakaona zvikuitika zvanzvikuonera sekuru vari kutondedzera kuti inyebo anza kutaura kuti kunyepa hatikaziva anza hatizizive izvi
fambai muzvipatara. Anzi fambai muzvipatara miende. Ndozvavari kutotaura. Kunyepa. Kunyepa ere. Yamukondeka. Ndatonda kapi. Tizuwa tiri titatu. Ndonyindira tisusu tenyu. Anzi makaenda masusu yayo. Echitatu kana rechina. Basa repezewa. Anzi chitatu kana rechina basa repezesa basa. Anzi maenda mwana usunguka. Makaenda zvenyu doro racho makatindira. Dzine zuva rechina racho. Zvipedza zvenyu. Pamusoro isekuru. Zvese zvamataura izvi tiri kuzvinzwa, asi chichemo chedu ndechekuti wana awaka inherera wana. Sekuru wawo chaiwo pamwe wangadai vachimirira nyaya hawatoriko wakafa. Kamunoita mwanangu. Zvamunoita. Endanyi munotsvaka vadudzi vati kumbote hoi patisingafambi. Zvanzi ina vatsvage pamvura yakadzikama. Mutapura tiri danyi. Muchera mvura yakadzikama. Ebiza iro. Ane jira chena. Masiri, mayati masira. Mipinda mumatare. Nitisusu tenyu tamunetsvaga. Anzi masuma. Kana uyu mbuzi nyamukundinga uyu. Anzi kana ndingozaharira apa. Pakanzvako mipinda mumatare. Anzi mupinda mumudare. Mibepa jena. Anzi bepa jena. Ndinenda munhu. Ndizigadzira mwana uyu. Anzi wagadzwa mwana uyu. Ndinenda mukaite tizuwa tipfupi takaya. Anzi ndakuzvikasira kuita. Ndatonda kapi. Ansekuru mbareza zotana sekuru. Ndatonda kapi nekapi. Anzi sekuru atudi. Wati wakuda doro rinozadza mbiyero. Nejira jena iyo 5 meters. Nebepa bond paper. Chena sina pen. Nemvura ipakadzikama. Nemvura yakapakadzikama kana mugodhi. Atsvaga yakangojengawo yakajenga kana madhamu mumi. Paisingayereri. Musiri mugodhi. Aiwa. Mawedza muneze tonda zinonda toita utsinye. Mangwana muziti sekuru akaita utsinye. Handikutonzwisisa zvacho. Utsinye uhu nehwekudzorera unonaka ndeupi? Hani utsinye uhu wakaitika apa nokudzosera nzokanaka ndeupi? Kumudzosera kumuridzi wawo. Ndizvo. Akamuponda kune vanhu vakamuponda. Ngaende ko kwaregedze kunetsa mwana uyu. Zvuya, itanyika ndariwa. Asingazo kana. Ita zvamaudza sekuti menazvo. Isusu hatina mhosva nevanhu vakawandesa. Yamukondeka. Ungashaiwe mayadhi maseraya netizvuzvito nemakumbo ehowe. Nekaga kachena kapipa 8 meters. Anzi jira 8 meters. Ni paper tingati bond paper chena iri. Nemvura. Koma kumbo ehowe. Ndomvura. Ungamashaiwe Yamukondeka. Mungashaiwe izvo zvotanga sekuru. Kana mazuwana ndo yatokugadzirira kuti tidzorere mhepo kwaakapondewa. Wakanzvako? Ani mazinzo ere. Kagare pachasara pa. Muzenzaiva. Hakunde batwa nemadzungwe ane katenda kekuwa. Ndeka kalipo. Ngachangosara kumwana uka achitanga chipano nedzungu. Wakuita zvomudona. Ndeka ari kui. Ani nzari kuita. Tazvinzwa todzoka rini? Imhepo yengozi. Andinotaura zuva munodzoka.